A sad scene engulfed Rusape General Hospital as family members, church members, friends, government officials, and the Manicaland community at large converged at the medical facility to witness the handover of the remains of the 8 Anglican Church pilgrims who perished when their bus caught fire in Gandanzara on the 16th of June 2024. Speaking at the occasion, the Zimbabwe Republic Police Chief Superintendent Chikonzo emphasized for diligence in regards to safety when traveling. Regaingotora mukana uno kuti mukufamba ukoku chidzidzo chatatoona kuti tinoda kuti kunyangwe mariri shoma ngatitsvagei zvokufambisa zvinoita kuti tisvike tigodzoka zvakanaka tichikudzira zvakare ivavo vanotipawo zvokufambisa kuti midziyo yedu ngairambe ichichekwa painenge yawana mabasa tomboipa nguva yekuchekwa titenderane tose kuti pataiisa pabasa ichatipedzera basa ropera zvakanaka zvene vanotitungamirira pakutiitira mabasa kwatinenge tiri kazhinji tinoisa makomite ano tichititsvagirai transport ivavo tinoti hatiite ine mazvo. The Civil Protection Unit Chief Director, Mr. Nathan Nkomo, thanked the government for establishing facilities such as the NAST DNA Forensic Test Laboratory. Kubva pakauya Second Republic, vanyakwedzwa vataura. Zvava nyore kudharadhara zvaitomburuka nendege zvichienda kuSouth Africa handiti. But iko zvinezvi taane university yedu iri kuBulawayo yakatibetsera zvikuru. Asi yakatibetsera kungoti haungaitirwi mahara unongoti bhadhare yese kutaura kwaita Honorable Nyakwedzwa. So toda kutenda Professor Dlamini veku-National University of Science and Technology neteam yavo. Davs, thank you very much. Robert Bamu, Chronicle Tower News, Manicaland. I also want to thank Wakaita Forensics. They worked overnight. They did a fantastic job. We want to be able to thank them for the job that they did. Withstanding all the family members, we are thankful for the support that the government has given us. We're still in our grieving processes. President wakatibatsira nekubhadhara mari yeforensic inopfuura $5,000 kuti tikwanise kubatanidza mabhonzo chiti aya ndeaningi aya ndeaningi aya ndeaningi. President wakatibatsirazve nekuti wanhu veDoves wabhadharwe nekutenga makofini kuti kwanise kunochengetedza hama dzedu zviri peaceful. Tinofana kutenda President waMnangagwa nerudo rwavo rwekuti kana tichifara tinenge tichifara nawo, kana tiri munguva yematambudziko wanenge wanesu zvakare. Tinozvitenda President nekuchema nesu. Ndinodawo zvakare kutenda MP wangu Honorable Benza nerubatsiro rwese rwaaita kubva muday 1 kusvika nanhasi. Angori nesu kusvika tanoradzika hama dzedu. Tichitevera takadaro kusvika tasvika kumagumo. Mota inenge yalodha inonomira mberi so that convoy inozochengetedzeka. Bhazi ranga risina yokutanga iri kuno rakafamba richibhoila pakuenda pakudzoka dambudziko ndiro futi. Bhazi rakangodzoka richiita dambudziko rimwe chete rekubhoila. Tofunga takamira kanenge katatu murodhi bhazi richibhoila. Tene pechi4 ndipo rakazobaka moto. Ndipo takazoku
kusangana netsaona iyi. Inini kuzotsvawo kwandakazoita vakainga iri vavariri vekuti dai ndabudawo nemwana vangu, ndokuzotsvawo kwandakaita inini. Ndinoitwa Cyril Kombedzai kana kuti baba apedzi. Hama ndine hama dzandashayikirwa nadzo panapa patsaona yemugwagwa anonzi Enimiti. Enimiti hanzvadzi yangu second born, mumba medu takazvarwa tiri 7. Iye ndiye second born, anga ane 86 years. Kozouya Egi mwana wavo anga ane 54 years. Wakatsakatikira vachibva kuchechi. Ndoda kungoti dai Mwari wazorodza nekuti wanga vari kubva koonamata. Tese tichatevera. Nyari pano ndoda kundoti nditendewo hurumende nekuti batsira kwayaita nekuti zvinhu izvi zvifambe zvichikurumidza, nekuti pane dzimwe nzvimbo ndakamboona zvainonokwa zvitora nguva, asi apa zvati kurumidzei. Toda kuzvitenda nekuti tano wanozviita muno muZimbabwe zvoreva kuti nyika yedu iri kubudirira. Ndichizotendawo hama dzese dzauya newese watibatsira newaridzi wanotakura vanhu. Ndinoti dai wagadzirisa nhau iyi kuti pazosangane netsaona yakadare, nesuwo wemachechi neno ndinomboganaiza nenyaya dzematransport tichienda kumusangano wedu. Ini ndopinda AFM in Zimbabwe, tichienda kurufaro uko tombosangana nedambudziko rakadare kuti tinononokwa kubvisa mari. Vanhu vanonga vachironga asi vanobvisa mari vanononoka. Tozoona mari nelast minute ndopatinozokwanisa kuzi tozopiwa bhazi risina kunaka. Tiri kuda kutenda hurumende yedu yeZimbabwe yatipa rubatsiro rwakadai kukura. Tiri tega tenge tisingazvigoni. Tiri kuda kutenda ma-MPs ese kumakoni, kubatanidzana Honorable Muswere wekumakoni West akapindira sema-MPs. Toda kuatenda. Tiri kuda kutaura netsaona yakaitika kuti wedu hurumende pindirai, kuti wanohaya mabhazi watangwaenda kuCMD wachindotariswa kuti bhazi rakakwana here. Zvinorwadza nekuti honai Honorable President, muri yenyu yatotapudzika, tatoita mhiri shoma. Ini ndakamirirawo sehurumende ndiri kurwadziwa nekuti mavhoti edu zvakare atotapudzika.